magwere kwa MP. Auya, ngachobva unonyoresa zita chana chatumawa vakomana. Kuchina nyangwe mukatuma chisiyana inazvo matononoka tatora and then magwere enyu atorwa neuyu upi ngatisiyezve magwere mazvinzwa here zvataurwa handina pakabiwa kuya mwana wekwaJatirofa akabatwa kunyepa mwana wakabatwa wakanyadzisa kunyadzisa newabereki handiya kupaza kusitoro kwagora iro muri kuziva itori mbavha mwana imbavha musi una akasvika panapa pane mabhurera angu angarumu kwaitese ndakabva ndaashaya ndiye uchera nyarai mai wacho wakabatwa pakona apa neumwe murume ndakamaona angu iwe angu maidi nemurume achatauri nezita munozomuziva iwe chihera sakara pamvura iwi chihera ndiri kuremerwa ndati ndichawaona kumagwero uku kuda kuti chihera hakuna kweye mwana wakwavo wamutizi watizira watizi pamwiri pani baba aningiwa nemurume mukadzi wavo ndakanzwazve iwe asi rinoda inini ukanditi ndakazonzwa chihera ndokurambira hanzizve mwana uya akafa sondo rapera wamai tekira uyo uya kudini iwe kudi ndiyo zvakabatwa vai kunyepa uri kufungirana uri kufungirana maironi mukadzi akashata uya mutakati maiwe akabatwa nani tsika mutanda hanzi kwakauya madzibaba engotsvuku ana kunyara mai mwana kunyara kwakuzoti hanzi baba ayaya baba onini chirani neunerese kwakuchidini nababa onini hanzi ane mbobobo wanga wakazvinzwa kuda kunyepa kuda undinzwa kutoti ndakabobomiwa bedzi wakabobomiwa navo masikati machena zuva rakadai kujeka kudai ndikazoti yowe ndakati yowe ndione murume mukuru kuti tasana inini zvaakambondiita akasvika pamba pangu kwagara papasitubhapa akaya kudai gumbo kudai ndakazwa kuti baba waya kakumbo kudai zvakati baba muri kutapirira nyararai hanzi baba wao nyararai zvemainzwa here iwo wembobobo veda makazvinzwa here kuti namai Rubeni zvaitonatsa kutodai chaiko handi vane vakomana vese ndevake muri kumashure menguva handisi kuiziva chera ndine mbudzi dzangu chikomana changu ichi chaendepi icho kutosvika nembudzi iwe maidi sauti mbirani pamhanyira mbudzi dzangu unautuma mwana kana andigiro tu sauti ndinoona chihera ndinoona All right.